President Hakainde Hichilema vekuzambia vakarariswa nebhutsu nezuro nemazimbabweans mushure mekunge vakongratulata President Emmerson Mnangagwa neZimbabwe pa44 independence. Azvina kumira zvakanaka. Sangana zvekare kwatiri kuita paCoolian TV muri yeZimbabwe. Kana uchangosvika pana pe first time yako gara wasubscriber, wokomenta, wolike, woshare, ndoramba ndichidzoka nema-updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Muri yeZimbabwe panapa ndiri kusangana nenyaya President Hakainde Hichilema nezuro vakanyora paFacebook pavo nepama-social medias avo ese vakanyora kuti we wish his excellence President Emmerson Dambudzo Mnangagwa and the President of Zimbabwe, Republic of Zimbabwe, and the people of Zimbabwe a joyful 44th independence anniversary. Zambia and Zimbabwe share long-standing historical ties dating back to the pre-independence era founded on mutual trust, shared values, and respect. We extend our heartfelt congratulations to our Zimbabwean brothers and sisters on this significant day. Hakainde Hichilema, President of Zambia. Ndo mashoko avakanyora pa ma-social medias avo vachikorokotedza President Emmerson Mnangagwa neZimbabwe. Asi panapa nyaya hombe yakazonetsa yandiri kuona nyaya ndeyekuti vakati his excellence President Emmerson Mnangagwa. Ndo nyaya hombe iri panapa yakaita kuti maZimbabweans vatange kupopota, vatange kuuya momo vachitaura zvinhu zvakasiyana siyana, vachitaura kuti imimi vaHichilema ndimi vataitoti last hope yedu, manje nemuwo futi makutotidaro. So panapa ma-comments atiri kusangana nawo, umwe akanyora akati there is no independence there next door. You know that Zambia is starting to feel the presence of Zimbabweans in every corner of that country, or running away from a country you calling independence. Mumondova at point of correction, Mr. President say, be honest and truth shall set us free. You know that there is no independence in Zimbabwe. They just do what they want without our consent as the citizens. Without democracy and human rights, we can't talk about independence. Mumwewo ndobva ati there is no independence in Zimbabwe at all. Those in leadership are exercising what they fought for to their countrymen. Mumwewo ndobva ati say on behalf of Zimbabweans, we are being tormented day and night by that dude with a scarf. The President Emmerson Mnangagwa ari kutaura kunzi taneta naye murume yetu ari kutotishungurudzawo. Mumwe akati thank you Mr. President, but remember that independence in Zimbabwe is for fewer people, the rest we don't see the meaning of independence. Mumwe ndobva ati I used to love you very well Mr. President, but the moment I saw this post, you turned down my hope in you. Mnangagwa is now his excellence foot. There is no independence in Zimbabwe. The rest of citizens are suffer under the government of this man you are called his excellence. It was better, Mr. President, for you not to wish Zimbabwe very independence. We wish the president happy independence, but we wish the people that they will soon be independent under Chamisa or any other apart from ZANU-PF. Mr. President, this independence celebration is not for Zimbabweans, but it's for those who support ZANU-PF and Emmerson Mnangagwa. Zimbabweans are scattered all over the world trying to put food on the table for their families. Mungondova ati independence means good governance, good health facilities, good infrastructure, peace of mind among citizens. So I wonder why the people of Zimbabwe take note to celebrate without any one of these particular. Shame on you Zimbabweans. 19 April SAFA continues with Zig currencies. Zambia should open the doors for Zim foreign nationals to look for jobs to show that they love us. No. His Excellency, Idi Mnangagwa is not our president. As Zimbabweans, please, we need SADC to solve what happened to the past election. All of us voted for Nelson Chamisa, our president, but ED opposed our will for his own benefits. We don't have even freedom in Zimbabwe. There is nothing called independence there. We still need independence. But for the most Zimbabweans have nothing to smile about. Persecution, unfair elections, captured courts, more than a quarter of the population living outside the country. Foreigner and especially Chinese are enjoying in Zimbabwe, and the ordinary men and women of our motherland. As Zimbabweans, we are not celebrating anything. We don't have freedom, jobs, medication in hospitals intact.
don't have anything here in Zimbabwe, nothing to celebrate because we are suffering 44 years of independence, but still suffering. Nothing better came out since 1980. Moreover, we're still fighting for freedom in Zimbabwe, Mr. President. That ED by some full stop. But okay, I can't afford a lawyer for that. But say we are under fire in Zimbabwe. I guess that's my emoji. Zvekuchema futi ipapo. Addressing Mnangagwa as president of Zimbabwe is an abomination. He didn't win the election, but rather ignored the results and wrote his own before announcing himself winner. He knows that the opposition won't successfully challenge him through the captured judiciary. Zimbabwe is a real crisis. Everything is upside down and inside out. Akati independence without freedom. We are not free in Zimbabwe. The world knows that. It's only sickening people who doesn't know we are under ZANU-PF totalitarian rule. Only dementia victims who wishes happy independence to a military imposed ruler. Mungwe akati you are our last hope. Now you congratulate oppression. We are not yet independent. Deep down you know it. Say we now know SADC is a useless organization. Baisage chibini chekuratidza kuti zvinhu zviri kumubata-bata. Ndonyaya hombe muri yeZimbabwe iri panapa. Macomments andikwanisa kuzomapedza ese nekuti vamwe vacho vanga kutotuka chaiko so hatizokwanisi kuuya nezvinhu zviri kutuka panapa. Tinongouya nemacomments atiri kuona kuti ari kubvira acho. Hazvina kumira zvakanaka kuna president weZambia uyu. Atori ma1 chacho, vanhu vari kujamuka. Ameno kuti zviri kuzofamba sei, zviri kuti confuse manje. You know, days aya election chikuitika pana president Hichilema vanhu mapresident mamwe ese vakava congratulate congratulations president Mnangagwa chichichi, vanhu vachitaura zvakasiyana-siyana, but ivo manje zvekudzonzi congratulations hazvina kupinda munzeve mavo. Vakazvichigindwa kuti Zimbabwe taiti wenyu ikoko havana kuda kudzifambira dzekukongratulata, ende havana kutombouya. Ana Ramaphosa vakatouya kuinauguration, ivo havana kuuya, havana chavakataura, vakaramba vari quiet. Ameno maybe vaifocusawo nezvenyika yavo, because nyika imwe nayo imwe inenge nezvinhu zveshe toda kuti zvifocuswe nazvo. But nhasi apa zuro ndizuro ndo pavazovhundutsa vanhu vakuta kuti his excellence president Mnangagwa. Vanhu vatanga futi kuluza hope zvikanzi zvekunzi SADC tichadi kuenda kuzvinzwa, because imimi muda kuramba muchitudzwa kuti SADC zvatongopa chene izvi. Anani kune vakutongobuda vachitongoti his excellence ana Hichilema, because ndiye munhu anga akanyarara achitarisirwa kunzi ndiye last hope. But unaiko zvava iko zvitezvo mune Zimbabwe kuno vachangotibata panapa panonzi paCoolen TV. And ongokudze something, today is my birthday. Chingosende something nice or so. And inini zvemagifts izvi ndinombokudze something. Ina handisi munhu wokundofarira magifts zvekudaro wese, but kana muchida kundisurprise munongondisurprise netumwe tunhuwo, zvinhu zvakangoita sekamera. Mwangotsvakira any camera kana ndikagopro kachinchi ndingafara zingati. Namba dzangu dzeWhatsApp dzandonzoshandisa ndo dzendakanda apa idzi, ndo dzeWhatsApp. Adziite macalls because kuno ndogara kuSouth Africa, so ndo dzendaishandisa ndiri kuZimbabwe. Pandotoenda kuZimbabwe ndo padzinoita macalls, so I know kuti magifts aya ndoda kuti asvikire kuZimbabwe, macameras aya amunenge mandipa. So ukanditaura neni paWhatsApp ndokupa nhamba chaidzo kana uri kuZimbabwe uri uda usa zvinhu zvacho, ndokupa nhamba dzemunhu unobva wangopa masini iwawo paZimbabwe, basa roenderera kumberi. Ende ndoda kutenda kune vamwe vagara vatonza magifts kudhara, kunditsanganisira kahembe kandakapfeka kanice. Kunongo munhu anongondida vangoti iwewe pamwe ari kukrasha kandiri munhu wechikadzi, so kanzi I love you Coolen chibva ngondisira kahembe. Aiwa ndabva ndatokapfeka ndikutonakirwa zvinhu zviri kutoita bo. So guys, ndiyo nyaya ndakakubatirai panapa, nyaya yekwahakaende Hichilema. So kana uchinge usati wakomenda, aiwa usakanganwa kukomenda, tell me what you think. Muri kuionawo sei nyaya yanhigirini yaHichilema yekushaudwa kwaari kuitwa Hichilema? Ari pama1 kapa, ari kunzi ndiwongori last hope. Izvi so wakukongratulata president Emmerson Mnangagwa, but mimi muri kutarisira kuti pachine imwe way forward here, pachine zvimwe zvichaitika here apo kana kuona ana Hichilema vacho vakudai so. Tell me muri kuionawo sei?